Nelson Chamisa on it again. Auya utaura mashoko ekuti aiwa, we are a great people Zimbabwe, musatye musawara, aiwa I'm just an open book, musatombotya noda kwokuti aiwa freedom yapedo, freedom yava kusvika. Saka mina mashoko anoda takona Nelson Chamisa muzara nhasi notobva wasubscribe like kuti on the bell icon. Tipinda paendo pake Chamisa anyora achiti a people of politeness and hospitality, our DNA as a people is excellent. We are blessed with many endowments. If we could just get our politics right and get our nation to be born again, we have everything. We have a unique God-given gift of resources, the human resources, the natural resources, the material resources, and the God is in it spiritual resources. Hashtag trust image. If we could come together, pull together, and work together, the world will see a winning nation and a shining country on the African continent and beyond. Blessed Friday. Nelson Chamisa anachoudza vanhu achiti aiwa, we have my resources edu munyika yeZimbabwe, tiri kufanira kungochinja chete kungoti aiwa let's unite tibvise this regime. Noda kuti tine ma resources edu, ma human resources, tine ma natural resources, but pane zvazotaura aiwa that moto iri kupisa mazuva ano iri kunzi aiwa the hashtag God is in his spiritual resources. Panapa Nelson Chamisa ari kuuya achingosimbisa aiwa masupporters ake kuti aiwa yes tinogona kuona as if zvinhu change haitiki munyika yeZimbabwe, toona as if tasvika paine android ekuti aiwa tangoona as if regime ndoyo yakabata makey ese, ndoyo yakabata future yedu, ndoyo yakabata success yedu. But Nelson Chamisa anoachisimbisa aiwa masupporters ake achivakudza kuti aiwa we are winning nation and a shining country on the African continent. Votidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko ake. Pinda comment section medu, musano subscribe, kulike, pamwe chete on the bell icon.